Asquera Sim Zimbabwe, welcome to our channel Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukwea pa neno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchukua garoga subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi mre Zimbabwe, takuigirai nyaya ya Buddha ma street social media. There is an audio ya takuigirai ya Buddhitwa, one of my SADC protesters achitaura iye achiti there's going to be a national shutdown musi wa 16 August ndofunga the SADC summit iyo iri kunzi kutanga musi wa 17 yava padhuze nekuitwa, and there are people vakatraya kuita a protest ku Zambia who are saying they want to do a shutdown mu Zimbabwe. Tisingazive kuti ichabudirira here kana kuti this protest asi murumo yabuda achitaura iye achiti they are going to do a total shutdown zvinzi mashops ada kumavhara musi wa 16. Tisingazive kuti ichabudirira here kana kuti kutaura kwatiri kuita vakazembe vapa warning kune vanhu vese vari kuronga massive unrest ahead of the SADC meeting. Vachitaura vachiti whoever achadisturb the SADC summit, police ichawanikwa ichitora matanho. Since the law is going to take its course on everyone achada kuwanikwa achidemonstrate. President Emmerson Mnangagwa anofunga vakataurawo zvakare vachitaura vachiti whoever achada kuita zvemademo ahead of the SADC summit hanzi vachasosongwa. Vakataura zvakare during funeral ya Brigadier General Michael Chaminuka vachitaura ivo vachikumbira maZimbabweans kuti vawanikwa vachiwelcome the SADC delegation iyo iri kuuya muno munyika. Vakakumbirawo ma-private stakeholders pamwe chete nema-government partners kuti vawanikwe vachicreata an ambient environment for the delegation iri kuuya muno muZimbabwe. Tisingazive kuti this group rakuronga demonstration irabva nekupi, but toda kuti mungonzwa audio yemurume ataura achiti vanhu ndavagare vatenga zvinhu mumashops nekuti hakuna kumira mushe musi wa 16. So far sataziva kuti which group is planning this demo, asi kutaura kuno kundonyaya takugirai toda kuti mungonzwa audio tingade kuwesta nguva yenyu mamadza zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Vanogara muno muna naHarare, batai vanhu vari kuBulawayo, batai mwana wese weZimbabwe aziwe. Endai kunotenga chikafu chichawanika. Endai kunotenga chikafu mise mukati medzimba dzenyu, nekuti hakuna shopu ichazovhurwa kutanga musi wa 16 August. Musazoti hatina kukuudzai. Tatobata mabhazi anoenda kuSouth Africa kuti kutanga musi wa 16 August hakuna bhazi rinofamba. Tabata vanhu vanoita zvemabhazi muno munyika yeZimbabwe, tavabata tikati musi wa 16 hakuna bhazi rinofamba. Tabata vanhu vanoita zvemakombi, tabata vanhu vanoita zvemashikashika, tabata vamwe vari kuenda kumabasa, tabata vemaservice station, tabata vamwe mumashops. Tikati musi wa 16 hakuna shopu inovhurwa, musi wa 16 hakuna bhazi rinofamba, musi wa 16 hakuna mota inofamba, kana mota doko zvayo. Musi wa 16 August hakuna chinofamba munyika. Ndokumbira mudzi vachembera ari kumaruzevha, tengai zvikafu zvichatengeka, tengai zvikafu zvichawanika, nekuti mashopu ekuzonotenga chikafu anenge akavharwa. Kuzvika ZANU-PF yaenda, ende hatizive kuti shutdown yatinayo sevana veZimbabwe inotora madays mangani. Kusvika ZANU-PF must go. Tabata nevamwe masoja tikati tiri vana veZimbabwe hatina kupandukira nyika, tafunga kuti tigadzirise dambudziko rapinda mumusha, hatingaponderwe musaga sechibage tosiwa tiri magore. Vana veZimbabwe ngatibatanei semhodzi dzenanga, hatingapepetwe murusero sezviyo, hatingatize nyika yedu yechizvarwa. Nyika ino ine makomberedzi akafira kuhondo, nyika ino ine madzitateguru varere mukati memakomo vakafira kuti mwana weZimbabwe asununguke. ZANU-PF must go. Udzai vanhu vari kunze kwenyika, vanoda kutumira zvinhu ngavatumire nguva ichipo, vanhu vanoda kuuya kuno kuZimbabwe nguva ichiripo, nekuti mabhazi anotakura vanhu, hakuna bhazi richatakura vanhu kutanga musi wa 16. Vamwe vanoti muri kutaura sedambe, asi zvandiri kutaura kutanga musi wa 16 muchazoona kuti iri draft ritakatorironga takabatanidzwa nekutambura. Vana veZimbabwe tazobatana, kune vamwe vasati vabatana nesu. Uyai nguva ichipo tiite chinhu chimwe chete, tisunungure nyika yeZimbabwe. Titi hurumende inovhoterwa nevanhu ndiyo inofanira kutonga nyika.
kuti hurumende inodyiwa sarudzo yotonga nyika kwete. Tofana kuti mutemo weZimbabwe utedzerwe sezvauri usatarise kuti wabuda muimba yani. Yezvinoti vanhu 78 vakasungwa vachinzi vanosapota vachamisa. Nava vana bhe vari mukati memaprison. Kune mwana mudika ane 1 year mazuva ekuzvarwa asi ari muprison. Tazviona kuti ZANU-PF haina tsitsi. Tazviona kuti ZANU-PF haisi hurumende yevanhu. Taona kuti Zimbabwe haisi Zimbabwe yevene. Zimbabwe ndiye vanhu wese. Zimbabwe is not belongs to ZANU-PF. Zimbabweans tese tiri maZimbabweans toda maguta. Tese tiri maZimbabweans tinoda kudya. Tese tiri maZimbabweans tinoda kuwana mushonga mumahospital. Tese tiri maZimbabwe tinoda kuti ikonomi yeZimbabwe inake. Tese tiri maZimbabwe tinoda kuti macivil servant aonekwe sevanhu. Tese tiri maZimbabwe tinoda kuti vakarwa hondo varemekedzwe. Tese tiri maZimbabwe senyika uyai tibatane. Musi wa 16 tobatsana senyika. Nango kupi kaunga uri kupi. Musi wa 16 ngatibate neuwandu. Taona kuti zviri nani kufa kamwe chete tazama than kuuraiwa 1 takarivara. Vana venyika ngatibatanei tisunungure nyika yeZimbabwe. Vanhu vari kudya nyika vashoma shoma. Isu poverty isu tinotambura. ZANU-PF yatadza kuchengeta nyika. ZANU-PF yatadza kugadzira Zimbabwe. ZANU-PF yatadza kugadzira economy. ZANU-PF yanyepa hakuna mabasa. ZANU-PF yanyepa muzvipatara muna mushonga. Haunga upenye kuti maZimbabweans anofira kune dzimwe nyika. Haunga upenye kuti vana veZimbabwe vanogara kune dzimwe nyika. Dzimwe misha muZimbabwe muno ava matongo. Vanhu vari kuparadza misha vachienda kune dzimwe nyika vachinotsvaga maguta. Haingava nyika asi maZimbabweans takadzidza. Tourayirwa nyika neZANU-PF takatarisa. ZANU-PF must go. Tawe machechi tikati musi wa 16 ngatigadzire nyika. Tabata wekudzin'anga newekumasuwe tikati ngatigadzire nyika. Tabata nevasinganamati tikati ngatigadzire nyika. Tabata nevanoita zvemasvikiro kuti ngatigadzire nyika pamwe chete. Haingava nyika yekuti munhu wese anochema vashoma wofara. Haingava nyika yekuti munhu akaba mari anopromotwa. Haingava nyika yekuti ukati ZANU-PF matadza kutonga unoiswa mujeri usina bheo. Haingava nyika. Varume ngatigadzire mutemo wenyika wasunama. Ngatigadzire mutemo wenyika pauye nehurumende inogutsa ruzhinji. Toda hurumende inonzwa kuchema kwevanhu. Hurumende inoisa mishonga mumahospital. Hurumende inobuilda mahospital. Hurumende inobuilda economy. Hurumende inogadzira mabasa. Hurumende inotedzera, inorespekta kodzero dzevanhu. Hurumende inorespekta vari vehondo. Hurumende inorespekta masoja. Hurumende inorespekta mapurisa. Hurumende inorespekta mwana weZimbabwe. We need democracy, we need independence, we need freedom of speech. But hazviye nyore totofana kurwisa vanhu vari kuti oppressor second republic. Yezvino nyika yeZimbabwe yaparara. Ngatigadzire nyika vana veZimbabwe. Shoko ngarifambe kumaruzevha. Tengai zvikafu muise mukati medzimba. Shoko ngarifambe mumadhorobha. Tengai zvikafu muise mukati medzimba. Ichasvika nguva yekuti kutanga musi wa 16 mutauni memusingapindike. Kutanga musi wa 16 kuBulawayo tatobata kunenge kusingapindike. Kutanga musi wa 16 Chipinge, Murewa, Chivu, Masvingo, muHarare wadzana. Kutanga musi wa 16 Mount Pleasant inenge isingapindike. Thank you.